Another war vet not happy nenyaya dzekubiwa kwemari kuri kuitika achinyomba ED ZANU-PF team evarakashina kudata gwire. Hi guys, welcome to Zim Celebrity TV. If you are new to this channel, please subscribe, but if you are a returning subscriber, welcome back. Things are not looking good guys. Chakabvondoka mawo vet ari kuramba ari kudedzera kuti muri kubira nyika kaimimi terera yamunzwe zvakaoma. Ivasikotisa kupwanya iva muda navagarwe nemayuthi enyu amuri kufamba nawo nevarakashi venyu. Ko kana 2030 ikazoramba kusvika munofamba sei? Kana kuti 2028 yacho ikasazosvika muri varipo vari kutungamira vaMnangagwa, muchafamba sei? Muri kumbotarisa here mberi kwamuri kuenda kuti kune rima, kana kuti muri kungotarisa zviri padhuze? Vana Chivhayo, muri kungoona zviri padhuze nemi, zviri mberi hamusi kuzvifunga. Because mukatungamirirwa nebofuka mese muchawira mumvura kana kuwira mugomba mese, nekuti mune makatungamirirwa nemunhu asiri kuona kwaari kuenda. Fokasai, fungai zvakanaka nguva iripo. Mari munayo vana Chivhayo, zviri kunetsa nyika muri kuzviziva. Wakoniwa kana kutenga amburenzi chaiyo, kuti chipatara amburenzi ichindotengerawo magumbezi, ichindotengerawo mapiritsi, uendewo pachikoro. Rega ndidhivhelopawo chikoro ichi. Handifunge kuti mataurirwo auri kuitwa akaipa, ungadei uchine munhu akakuvenga. Asi munotora mari yenyika muchiita madiro aJoji, hamuchagari pasi nemari yenyika. Saka ndiri kuti onai zviri mberi. Iwe Garwe, siyana nezvauri kuita zvokutuka vanhu vakuru maovheji. Vanoziva kwawakabva nenyika kuti isungunuke. Saka iwe Garwe, uda kusungirira nyika pairi kusunungurwa sei? Iwe mudha wacho, muchitaura zvisina basa, muchiparidza nhema dzamuri kuparidza. Chii chamakaita chamuda kupedza muna 2030 chinoramba kupera iko zvino? Project yacho iri kupi? Taurai kwairi tinoiona, tinyatsoona kuti zvishuwa 2030 inenge yapera. Tiudzei kune project yacho yauri kutaura iwe Garwe. Kwai 2030 toda kuti vaMnangagwa varambe varipo, vanhu vari kuti ngavasabva, ngavapedze maproject avo. Kana project iri yehurumende, hurumende inopinda nyowani inopedzisa kana zviri zvinhu zviri straight. Asi kana zviri zvinhu zvichimbavha mukati, ndo panonetsa. Muite muchitarisa upenyu hwenyu vakomana, muite muchingwarira unhu hwenyu nematauriro enyu amunoita. Mufane kuzoti nyika iri kuzvinzwa. Hakuna munhu ari kuda 2030, hakuna munhu achada vaMnangagwa pari zvino, hakuna. Zvokutoti zvikuri zvekupedza 2 terms zvaka is too far. Vanhu vanenge vapera kufa, nzara inenge yatiuraya kutori kure. Zviri kutaurwa izvo zviya nevakuru nemaofisi ndo chaizvo, ndo chokwadi. Ngavangosunungura nyika kwakanaka, posi zvino nyika ichakasungirirwa. Kana varipo chete, nyika ina kusungunuka. Wati demonstrate utauro zviri kuitika munyika wateerwa marohwa. Mukuru wemapurisa akapinda iko zvino iko. Ana mate kuti 2030 apinde, otherwise naye futika anoteera vamwe kunozorora kumba. You must lead by example. Unless kana wakapinzana basa pachikamalism chavo. Asi anenge akuda kutanga kudziya moto wembavha, naye ichaitawo mbavha futi. Saka toda kuyambirana muZimbabwe, kuti muZimbabwe vanhu havana kupusa. MuZimbabwe nyika ine runyarara zvokuti vanhu ukazoona vanhu vakutanga kutaura so hazvichaiti, zvanyanya, tanyanya kudzvanyirirwa kwacho. Mitemo zvamuri kungogadza izvi hazvishandi muZimbabwe, hazvishandi. Mitemo yamuri kuisa muZimbabwe inobenefita tufamily twenyu chete. Family dzenyu ndo dzinobenefita zvese. Saka toda kuti tiyambirane,